pamusoroi vakuru vedare ndauyawo zvekare pano nenyaya dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchinge watondiona panapa iri first time yako uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZanupf, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboy kani. Nyaya iri panapa yakamira kadai so. Pari kunzi pavhurwa hombe panapa. Pari kunzi pane Zanupf Bogus. Pari kunzi Bogus Zanupf Central Committee member. Ari kunzi asungwa nenyaya yefraud yekuvhara munhu. Zvakaitika ndezvekuti ari kunzi akaenda kune munhu angabatirwa zvinhu paborder. Unongoziva kuti zviya zvekuti zvinhu zvinobatwa mabhazi anongobatwa every time. Saka ndobva andoti aunza 10,000 ndoziyana nemukuru wekuzimura ikoko anenge ari paposition. Ndobva zvadaro ndobva abudisa 10 mari yake. Boom, munhu waya ndobva arizonoda kuda unoti ndakuya unotora zvinhu zvangu kachifunga kuti zvinhu zvichangoita smooth zvikanzi tikuda mari yakadai neduty iri equivalent. Ndakazopa ningi mari ningi wacho zvichatoonekwe kusvika munhu azoenda kunoripota nyaya kuZAC Anti-Corruption Commission ndobva yazobata munhu. Nyaya iyi maitikiri yakanyatsokuitika panapa yabudiswa yakanzwa so. Pari kunzi the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAC has arrested Wilbert Nyarugwe on allegations of defrauding a local businessman of 10,000. Nyarugwe posted a ZANUPF Central Committee member and promised to use his purported influence to resolve a Zimra Sage case, but later disappeared with the funds. It is alleged that in October 2024, the complainant Douglas Muraza's bus, Chassis Logistics, was seized by the Zimbabwe Revenue Authority Zimra in Masvingo during an operation against smuggling of goods. Muraza engaged the accused, who posed as a ZANUPF Central Committee member with connections with Zimra Commissioner General Mrs. Regina Chinamasa. The accused promised to secure the release of the bars and goods for a payment of 10,000, allegedly to be handed over to Mrs. Chinamasa, who will facilitate the release at favored terms. The complainant instructed his wife to hand over 10,000 to Nyarugwe, but after the payment, Muraza received an official demand from Zimra for payment of 893,000 ZiG duty plus 100% equivalent duty interest from the date of seizure and payment for storage charges. Shocked by the amount demanded by Zimra, the complainant made efforts to reach out to Nyarugwe, but he became evasive and eventually blocked the complainant and his wife. Muraza reported the matter to ZAC, leading to Nyarugwe's arrest. He was found with fraudulent ZANUPF cards. He is expected to appear at Harare Magistrate Court on 22 January 2025 for initial remand. Ndo nyaya yacho mamirira yakaita pakakwapaidzwa munhu mari panapa. Zviya zvemunenge muchingoitirana kuZimbabwe zvekuti mukona munhu wezanu kuti ndatoona vanhu vezanu shamwari. Zvototanga chiteru chigroup chematerrorists zvinoita onse mwantu chikidzira kuti ndakuda kutaurira kuna vanhu veZANUPF vanhu musangano. Kune vanhu vachine pfungwa dzakadhakwa kudaro. I understand kuti a lot of you guys munogona kunge musingazvi understand zvichisiyana nekuti nzvimbo munenge muchibva ndekupi. But isusu sevanhu vekuti tinofambira nyaya tichinzwa nyaya dzakasiyana siyana, unotoona kuti aiwa kwakati zviri kutoitika, kwakati kuna nhingi zviri kutoitika, especially kune vanhu vanenge vachigara munzvimbo dzine dzakati sarire, like if you go to Harare South vaya vakangopanana mastands zvemusangano like zvezve kunenge kuchiri kutotongwa vanoti kunotone vanotitanga masabhuku ikoko kutoti iwe ukatotadzirana nemukadzi wako vanotouya vakatoti kuwaita sei ipapo izilungu ndakuna kutaura kuti musangano vanotouya kugarisa pasi kuwaita sei, zvinhu zvekuti tinenge tichiona tichinzwa zvichiitika zvinhu zvakadaro. Saka uyu manje ari kunzi akazonopindawo skillful tisakomana weZANUPF ndoziyana nechinchi ndine maconnections hande pakuti chibudisa zvinhu zvacho, zvinhu zvemunhu zvakutoda kutonyura, mari yacho yaingodiwa ipapo yeduty zvese nefine zvinongodiwa zvakadaro, munhu ndobva disappear, ndobva abloka nhamba dzemukadzi waye akarova transfer nedzamunhu wacho akavhara mari. Saka akati ndakuenda kuZAC, nyaya iri kupinda mudare mangwana achioneka kuti nyaya yake yoitwa sei, kuvhara kwaakaita munhu achida kushandisa amene tingati kuda kushandisa chigepi chechizanu kana kuti muri yeZimbabwe ngwarai vanhu vakadaro vakawandisa, ende vanhu vari kuvhura hombe muZimbabwe vakawanda zvekudaro. A lot of people vari kushandisirwa maadvantages iwayo, zvinhu zvinorwadza. Ende ukatona tatozvitaura panapa ayo kutaurawo kuti nesuwo tinenge tatobatikana nenyaya yakaita seiyoyo hama dzadiwa. Tiri ipapo ndine imwe nyaya yangu ndivhundutsa panapa. Pari kunzi pane murume ane 35 years ari kunzi from Matabeleland North Province uko, ari kunzi akasungwa nenyaya yekuti akaisa zvigunwe zvake
musikarudzi yemwanasikana wake kana kuti munhengo yemwanasikana wake achida kutesta umhandara. Zvinhu zvinenge zvingoitika zvamadzadiwa ka inini zvangu ka dzimwe nguva ndinombonyazozvifunga kuti zvinhu izvi zviri kuitika panguva yemazuva anaya mashura chii chaizvo aini zvandishamisa ini kutora zviguno zvake toda kutesta. Saka zvadaro vakabva vangonzwika zvikanzi amenoti inonzi chii anenge ari kusungwa nayo ipapape ndo abuse ndo chichi kana chii part of kubata yacho iyoyo kubata chibharo here kana kuti chii handizi kuti inonzi chii bhosi anoshandisa zviguno zvake kuda kunotesta kuti haufa pamwana ne 10 years. Zvakaoma pakaipa ndo nyaya dziri panapa maupdates ndingotanga nawo ndichikuzivisai so that mogara muchiziva zvinhu zviri kuitika. So kana uchinge une something to say handina nguva yekutambisa nhamba ndichasiya pascreen unongokanda audio rako wakatobayirira unobva warinzwa ratobuda ratoopo panapa pachannel yenyu your channel of choice. Sarai makateerera audio randava naro ndakakubatirai mozondiudzawo zvamuri kufunga kana muchinge mapedza kuteerera in the comment section. Right. Mazozviona kai mumazungairwa eZanuPF maakuudzwa zvokuita kana usingadi tokudzinga mupati. Takagara tichikuudzai kare kuti muri kushandiswa. Indaifunga kuti pamwe muchazviona ini makashandiswa kutora mapurazi maisvika papurazi tingatingopa minza nzoti masvika pane ng'ombe 2000 pourawa mombe 2 apa muri more than 300 mobikirwa zving'ombe izvo zvomodya monzi iri ngarichisara handitotora futi rimwe purazi moenda mutotora rimwe purazi mongeitwa the same thing yamaitirwa kumashure uko. Izvi muri kwana murehwa uko muri kuuzumba uramba pfungwa muri kwana kiti yatota uko handiti hamuna kana chino hamuna kana purazi chimunda chamuinacho hachikwani even 3 hectares tokwani pachimunda chamuinacho but ndopaunoona munhu achitaura kuti 2030 vana vanosvika pakukura kuenda kundowanikwa asina mbovate pambedha achingomuka akadhinda rupasa kana saga zvaro vana kungowadzirwa saga nezvimachira zvembwa zviya zvimwe zviya zvinonama maziso izvi uchingoti 2030 2030 uchingoti kwatinenge tiripo pa 2030 papo nababa vamunanga kana usingazive baba vako bvunza mai kana vari vapenyu vakutaridze baba vako. Uyo munhu wamoti baba munangagwa idhongi romunhu. Dhongi harina rivhesi amwana achiramba udabva pachigaro ukaona musi unonzi dhongi rasungwa pangoro rikarivhesa amashura mujaradha imomo payadhi papo pandofiwa. Iye zvino maakudzwa kuti kana musingadi kanezvekuti 2030 maakurohwa nebhutsi yedhongi ikakubuda mubato. Ndopatinotaura kuti sunurai mimi vanhu veZanuPF kemimi munozviti varakashi. Urakashi hwenyu huri papiko? Munongo warakashi wokushandiswa chete muchipuwa $10. Ai vanhu munonzwisa tsitsini. Tatinavo vanhu vakanetsa parirani vakafa izvi zvari pasapa. Hatina kuona kana slogan parufu rwavo asi vakanetsa kuzaka uku. Vakafa vakavigwa nemakofini okugogodzerwa ekutoranga zvimasilingi muya mungogogodzera munhu ari seri kwedhoku. ZanuPF papasina asi makanetsa muchirova vanhu izvino makatoora muri pasapa. Vamwe venyu vakafa but vachiri kufamba asi vakatofa. Unotoona kuti munhu wakafa achifamba. Katitaura kuti munhu akafa achifamba munhu anosapota ZanuPF akafa achifamba mubrain make akafa achifamba. Izvo wakamirira mari inobva kuSouth Africa, wakamirira mari inobva kuUK, wakamirira mari inobva kuBotswana, wakamirira mwana ari kuenda nokushandira iwe. Iwe ndipo paunofunga zvemusangano. Iye zvinezvi matriangle yovharwa nekuda kwenyu mashopu makuru zvinhu zvaakushota nekuda vana Mnangagwa havana chinoshota. Pakangoshakwa chavanoda ndege inongoflya kuuya kuno kuSouth Africa uku kana kuenda kuBotswana kana kupi grocery rouya riri mundege. Imi makauma muromo shaya kuzvimba nokutsenga mhunzi dzemanhanga wakaisa munyu kuti udye sadza. Imi ungati Mnangagwa ungakanga mhunzi dzemanhanga ivi. Zvimwe zvinhu zvoda kusunura vanhu veZanuPF man. Sunurai. Kusvika rini muchishandiswa? Vamwe vaya vanonasa kuti muri simbi inoora da kukutaurirai. Zvachimbotaurwa zvaiti vana Jonathan vanani vakamutiza muZimbabwe izvo kuna mwana rutoshuvira kudzokerako. Panguva yavo Mugabe vaizviita sekuti havapfunhiwi asi keno vakapfunhwa. Vana Colin hatitaurimi chamusingazivi chekuti muri kudzvarirwa ruvengo panyika yese.